Hello guys, tokuchingamidza muchirongwa chenyu chamasecret namaconfessions. Vatete vadzoka tanga takaenda kuzororo tikatsvaka timboenda kuChristmas timbonojaiva, asi aiwa tadzoka. Ndinovimba kuti munofara. Muzora nhasi tine nyaya dzakawanda dzakabva kuTikTok. Guys, ndokumbura kuti mundiregererewo vanhu vekuTikTok because mameseji paanouya hauyi kuinbox, anoenda kwakanzi kumarequest. Ini kana kumbozvitarisa. Alright, regai tipinde munyaya dzedu. Mungotiudza kuti makafamba sei kuenda kumakisimusi nezvese. Handiti nhasi ndauya nenyaya yeupenyu hwangu. Ndinoita kunge ndakararama 80 years ini ndiine 40. Musi wa6 June 1990 upenyu hwangu hwakachinja. Ndakaenda kuchikoro zvakanaka, mai vakandigeza, ndakachena. Tichisvika zvikanzi kune bhora, kwaisangana zvikoro zvenharaunda yedu. Chikoro chedu chaitambawo, asi kwaienda grade 5 to 7. Then vaibva kudhuze neko kubva grade 3 vaikwanisa kuenda kana vachida. Indakasaridza kuenda, so ndaipfuura nepamba ndichida kupiwa mari yekunodya namai. Asi ndichisvika pamba panga pasina munhu. Pfihwa ramai raiva mugomba remarara nechemumunda nemapoto 2. Mwoyo wangu wakavhunduka, asi pazvikoro zvaiuya paiva nemwana wemukoma waamai wandaida chaizvo. Akabva asvika akadeedza kuti hande tinodya mari yandinayo tese. Ndokutokangamwa zvangu ndini parodhi kuimba nekutamba tichienda. Pakudzoka manheru, wanei mai pamba hapana, futi sisi vaya vakati hande ndokusiya kwambuya vako ndokuenda. Ndichisvika ndakwana baba variko nevanin'ina vangu. Apa baba vanga vatora second wife weeks before mai vangu vasimuka. Ndakabvunza kuti mai varipi, zvikanzi varipo ndivo mai, vasipo havapo. Hameno pamwe vazvisungirira. Ndakada kuchema ndikatukwa chaiko, saka takanzi takumbogara kwambuya. Kusvikira vagadzirisa zvavaida, musiwo ndakageza ndokuti amai ndinoda bhurugwa rekupfeka rakachena, zvikanzi rarausina. Ndikati handigoni. Ndakarohwa nekuseri kweruoko, ndikarovera kumadziro, ndikaona nyeredzi. Tete, that was the beginning. Takazoenda kumba kwedu after 2 weeks. Stepmother vaindivenga havo ivavo. Ndairohwa, vaipotsera chero chavakabata. Vakambondipotsera banga kanyura pasaidi pechidya apa. Mainini everyday kana taakunorara vaitikwenyesa kuzasi kwavo, ini nevanin'ina vangu. Hanzvadzi aibatira mwenje kuti tione. Tainzi tsvakai mapundu muchiwasvina. Vakavhura makumbo avo. Taizviita daily for about 2 hours tozonzi chirarai. Nanhasi handizivi kuti zvairevei. Chikafu tainyimwa, taibuda nenzara, todzoka towana vadya. Mandiro akazara achida kusukwa. Bhutsu takanga tisachadzizivi. Ndanga ndakusimudzwa paassembly kuchikoro kuti hatidi mwana anouya akaora netsvina kudai. Ndaigona tete, ndaiita number 1 pa3 classes A to C. Pandakazotanga kudzikira zvese zvikapera. Taimukira kudiridza garden na2 todzoka tichienda kuchikoro. Tairima, asi taisabvumirwa kugocha chibagwe kana chaibva. Tete ndainhonga tsanga yechibagwe negumbo kuchikoro. Ndaiti ndikaidya ndainzwa kunge ndadya chinhu chihombe, iri tsanga 1 chaiyo. Ndaitomwa mvura ndoswera. School fees yakatanga kushayikwa. Taingoendawo kana vanhu vasingadzingwi. Kana vakudzingwa taidzoka daily kusvika tasara tiri 3. Ini nevana vamai vangu tichidzingwa, baba vanga vasisachatombotiooni. Vaiudza kuti tikuroya mai vachizvibvuma. Nerimwe divi mbuya vaiveko, asi vaisatidawo mai vababa. Chavaingoziva ndechekuti vaida muzukuru kusiyira zvinhu zvavo kana vafa. Fast forward, ndakazongowanirwa yekunyora exam. Ndikapasa 3 subjects. Ndikanzi wapedza. Ndakabva pamba kuenda kunoshanda mumba. Ndiri mumba ndaive neshungu dzechikoro. Ndikataura nemurungu wangu akati chiita weekend classes kuitira mwana wake. Ndakaita ndikapasa 3 more. Ndikatangawo kuitawo tumacourse twematil, catering, security. But ndakatanga kuti ndikatsvaka basa, ndikadeedzwa kuinterview. Ndinorota mukadzi anenge akagara mberi kwangu, akavhura makumbo,
achitiratidza nhengo yake. Ndikaenda ndainodzingwa sembwa. Ndakatambura muHarare tete, basa richiramba, mukadzi iyeye achingouya. Ndakatanga futi pamwe ndikadeedzwa, ndairota baba vachiuya vasina kupfeka kuzorara neni. Basa riya rotoramba. Apa kuda kuroorwa, mbuya vanga vati waramba zvinhu zvangu, haufe wakaroorwa. Kana ukaroorwa hauzvari, kana ukazvara hauroorwi, unoita vana vasina vana baba. Ndakasvika pakunhonga mabhini muHarare, ndikabatwa chibharo, ndikaita mimba ipapo isina baba. Kwekudzokera kwanga kusina. Kumusha baba vaisada kundiona. Ndakazama kuzviuraya, asi mwoyo wakafunga vadiki vangu. Ndakatambura tete, handigoni kutsanangura nemisodzi. Ndainamata daily zvakadaro. Apa kuHarare kuya ndakazoitawo mhanza kusangana namai vangu, vakati uya tigare. Ndakanogara 6 months ndobva vatanga kurwara kwakutofa. Ndikasara futi ndega. Apa ndaane mwana, vakafa aine 2 weeks dzekuzvarwa. Ndakamboshinga kutengesa huni nekusakura zviminda zvevanhu. Ndikazofunga kuenda kumukoma waamai kune imwe town. Haana kufara achindiona. Ndakashandiswa ipapo ndichitengesa, ndichitorerwa mari, kusvika pakuita tsvina nemwana, kushaya sipo chaiyo. Ndakazodzingwapo, ndikatorwa navamwe mukoma vavainamata navo, vakati vanoda kuroora. Ndopakatanga upenyu kuchinjawo. Ndichadzoka nemereji iyi umwe musi. But tete, nhau yangu iri kuwandira pakuti mainini ava pavaitikwenyesa kuzasi kwavo, hakusi kupa munyama here uku. Nanhasi upenyu hwangu kwandasvika kwega kwega, izvezvi mhiri kwandiri kuno, changu zvikwereti. Ndakutosvika pakurota ndichigara musango. Handichazivi kuti ndizvo zviri kudaro here. Ndodiwo kana paine vanogona kubatsira vandibatsire. Guys, makamboona kupi munhu mukuru anovhura makumbo agoti hundreds ibate tochi kana light, vana vachikwenya kuzasi kwaamai? Handisati ndamboona zvakadai muupenyu hwangu kubva zvandakazvarwa. This is strange. Heidi, I'm very sorry for what you went through. Tadzoka nenyaya dzedu dzinogwadza mwoyo. Ndokumbirawo kuti vedare musiye macomments panyaya yeHeidi number 1. This is very important. What was that? Tisu vaya. Anyway, regai tipinde hedu munyaya inotevera. Leave your family with love and dignity, not financial burden. With the Diaspora Funeral Cash Plan, no medicals are needed. Guaranteed acceptance. Cover yourself and loved ones globally. For diasporans and family back home, we offer immediate cash payout within 24 hours. Choose how you are remembered with our flexible covers. We cover 25 African nationalities living abroad. Protect yourself, protect your family, protect your dignity. Peace of mind guaranteed. Tete, kana maisa nyaya yangu mondiudza uchiti pavigai. Ndiri murume ane makore 45, ndine vana 3, so taiva hedu kuSA. Akati ngatichinjei nyika. Ini naamai mufana, asi takati 1 ndiye achatungamira. Tikabva tati mudzimai chitungamira, ini ndosara ndichaendesa vana kumusha. Tete, handina kuziva kuti ndazvikanga namafuta. Tete, handina musi wandakabatwa ndine girlfriend. Handina musi wandakarova mukadzi. Taitova mhuri inoyemurika, yaitochiviwawo nevamwe vanhu. Mukadzi akauya kunyika ikoko, kasiyana zvemwedzi 6. Ndopandakazoteera welcome yandakapiwa haina kundifadza. Takagara mwedzi nemumwe wangu, ndopakaenda kunguva yevanhukadzi. Indaiziva kuti mumwe wangu 3 days anenge apedza. 1 week yapera ndikabvunza, ndopandakati ndibate mumwe wangu, ndikabva ndanzi handichakude. Apa takanga tine 20 years tiri tose. Mwari ngamuwanire nyasha kwaari. Tete, ndakatanga kubata maprofita epafacebook ndichibhadhara kuti imba yangu isaparare. Ndakabata vakawanda tete, asi 20 January 2023 mukadzi wangu akati ndakubuda chisara. Mwari vakandiratidza vision tete. Mukadzi akanga ane zvikomba zvakawandisa. Paakaenda akandisira imwe phone number, ndopandakasangana nezvisioneko ipapo. Dambudziko riri pandiri tete nderekuti nyangwe ndikaita musikana handina basa naye, ndinenge ndichingofunga mudzimai wangu. Uya ndobva ndatomurava musikana yeye. Zvino pane ari serious,
asi ndikafunga mufaro wandaiva nawo nemhuri ndobva ndafunga mudzimai iyeye ndinenge ndisingachadi. Mubvunzo uri pakuti ndekwandakafamba here nditsvaka rubatsiro because ndakazama. Ndinotenda hangu tete nenyaya dzamunoisa. Tadzoka zvakare vanhu veku-UK, team UK. This is very sad. Mukoma wangu, I'm very sorry for what you went through. Panoitika divorce, zvine impact. You grieve, unotoita semunhu afirwa. Saka kuti mumove on muchitsvaka umwe musikana zvinoita sekuti haakana, nekuti mwoyo wenyu hausati wapora. Saka kumove on kunotinetsei because muri kungodzokera kumashure muchiti ndinofunga mhuri yangu. Handingadi kuti nditi kwamakafamba ndokwamakaitwa izvi. It's very normal. Zvakafanira chiti chero ukafirwa. Handi ukafirwa unotora kana makore akawanda uchichema munhu. Ndizvozvi zviripo izvi. Saka ndiri kungoti maybe you need to take your time to heal. Mumbogara pasi mwoyo upore chaiko. Then muzogona kuita move on. Because right now chero mukada kudanana nemunhu munongomuramba. Todzoka zvekwamuri vedare. Siyai makomenti paconfession number 2 mungotiudza kuti zvinofamba sei. Regai tipinde munyaya inotevera. Makadi tete, I listen to your stories a lot ende ndiri kubatsirika chaizvo. Ndinotenda asi ndinodawo kuti mundibatsire nekundipawo nhamba dzevanhu vanobatsira. Ndiri kuHarare kudziva Sekwa. Ndanzwa nekushandiswa kuitwa mukadzi usiku ndakarara. Ndinofuma ndichiita kunge munhu anga achirohwa muviri wese uchirwadza. Chakunetsa ndechekuti ndinovaviwa kunhengo yangu nekubuda smell kubvira ndichiri mudiki, kuti ndichiwana wekufambidzana naye ndotonyara kushuka kwandinenge ndakaita nekukwenya tete. Mazamu aya anorwadza kudai, ko iwo munyama zvawo nyararai. Ndinosvipwa ini, ndinoshanda but ndezvemutsimba kugara pabasa. Ndanzwa nekutukwa nekushorwa. Apa ndini ndega mwanasikana wamai vangu. Nababa vanenge vakatarisa pandiri kuti ndicharoorwawo zvakanaka. Handina shamwari ini tete. Pana ndichiriwo wechidiki ndingafara mukandibatsira. Tazvinzwira handizivi kuti haidhi makamboendere kuchipatara panyaya yekuvaviwa. Maybe unogona kuva iri yeast infection. Handisi kuti zvamuri kutaura zviri wrong. Ndoziva kuti kazhinji kachona vanhu vanoitwa zvemaspiritual husband kazhinji kacho vanoita yeast infection. Saka handizivi kuti munokwanisa here kuenda kuchipatara mugone kubatsirwa apa. Tosiyira zvakare vedare kuti mutiudze kuti what do you suggest paconfession number 3. Alright. Pane nyaya iripo, hanzi ndiri kubatsira brother yangu kutsvaka munhu anoda basa rekuchengeta pamba paRuzevha chaipo. Vabereki vedu vakashaya vese. Kumusha ndekwaRusape. Preferably murume ati kurewo at least 30 years and above. Kana mukadzi akasununguka kuya nemukadzi wake. Pamba hapana mombe, pangori nembudzi 4 chete. Mugodhi uripo pamba hauperi mvura. Nyangwe kukapisa zvikadii. Zita vaisa zita ravo. Phone number iyo ndichasiya phone number yemungovabata kuvanhu vari serious chete. Uyezve vanhu vasiri dodgy. Panapa tinopromota kuti tinge tiri vanhu vari honest, vanhu vari straightforward. Handiti kana kuri kuti muchavaudza kuti mabva kwandiri, handidi zita rangu rinosvibisiwa. Kana masvika ikoko munoita zvinhu zviri straightforward, kwete kuzoita zvinhu zviri dodgy wozodzoka voti tete Glory vanhu venyu. Handiti ini ndiri munhu ari straightforward, saka ngatidzidzei kuvawo vanhu vari straightforward. Hai tete, tiriko kuZimbabwe, takauya kuChristmas asi hadzichina kugadzikana kana hope ndakapedzisira kudzirara mundege. Nhamo yekuita mubereki ane shavi rekubuda muusiku hamusi kuriziva ini. Kubva zvatasvika pano tiri kurara tichiita kunge tikudzingirirwa ende kumuka takaneta kunge vanhu varara kumunda. Vana vangu vakatiza kuenda kwatete, hanzvadzi yababa vavo nekutya zviri pano. Ndakauya nevana kuholiday after almost 10 years tisina kumbodzoka. Chinguri takauya mumba hamurariki, munorema ende wakarara unoita kunge wakatariswa. Kurota tichitandaniswa, madzikirira, kunzwa zvinhu zvichifamba musilingi, kunzwa mutsindo pakati peusiku, mazizi kuchema pamusoro pemba. Hatichatauri. Ukada kubvunza okutaura nezvazvo amai vanongoti pfungwa dzako. Isu tinogara pano hapana chatinonzwa. Vasikana vebasa havagari. Izvezvi aripo ndakatoita wekutsvaga, ndakuuya ndokutonyengera kubhadhara mari yakati wandei. Amai nababa vangu vanotozikanwa mumhuri yedu nekuroya. Semwana ungarasa mubereki here nekuti akaipa, unotogomera uripo.
zvakawanda zviri kuitika, ndatosefa zvimwe hazvitauriki, ndakutotyira upenyu hwangu. Dai ndisina kumbobvera ndadzoka. Vari musituation seyangu muri kuzvigona sei? The reality is vabereki vanenge vachitobata mushonga. Munoziva kuti ukasvika pamba panobatwa mushonga unohwa kuti especially pavataura kuti unohwa kunge wakatariswa. It's true. Ndakambokuenda kumba kwakadaro kwekuti unonge wakuda kumhanya so uchiona kunge pane munhu akakutarisa. It's very true. Handizivi kuti munotiwo kudii. Hide my ID, ndingabatwa ndikafa nenyaya yangu. Guys, mainini wangu, munin'ine wamama wangu, mari yavo hapana kufara, including her other sisters and vamwe vanhu mufamily kuti iri kubva kupi. Of course she has a business kuno kuSouth Africa, but it's still new. Zvekuchaita mari yose iyoyo, katengero kacho kemota dzavo. She bought a car Benz diki 2 years ago. Achiri kushanda basa rakanaka. She left work December last year. Now she bought a big expensive Benz, latest Benz GLE coupe. Guys, inodhura kuma million. Even some bingers wakaita business kudhara havana mota iyoyo. Munhu anoda kubhilivisa vanhu kumba because vanozikana ka pamashops pedu pane family shop ipapo. And my grandmom is known because she personalizes number plates nezita ravo. Vakauya kumusha vanofarira kuti vanhu vaone pamashop nemota dzese. Vakamboita futi dzimwe mota dzine zita ravo dzese dzichiendeswa kumashops edu. She stays in a nice area inodhura muJoburg. It's known nema high rentals. Estate yakanaka. Whatever she wants, she gets. She's now the rich aunt of the family. So ini ndine munhu anondishandira. Saka I always ask him hope dzandinorota. Ndakarota hope dzimwe chete 5 days in a row. I told my husband, akatoshamisikawo. Ndakarota kumba kwagogo kwaita function. Vanhu vachidya pakazara chikafu and drinks. Mabenzi amainini ese aripo vachipopa mashampagne. But one of my nini's kids was not happy. Anga akangosuwa musikana achingotarisa her mom neziso. It was as if people were celebrating zvichita kunge wedding. And anga akapfeka wedding gown ndigogo vachita kunge vari kuchata newanhu wakawanda. Akatourayiwa mombe yeblack yakatengwa namainini. Gogo vachifara. Pampacho ndakarota ndainge ndine vanhu vekuchechi kwagogo vachiimba tiri the other side of the river. Gogo vari the other side of a river, tied in chains, vakazara nhunzi muviri wese, crying, shouting, vachiti udzai mwana wangu, kutaura mainini kuti adzoserere malaki evanhu ari kushandisa. Ndikacheuka kumashure kune rima, ndiri kurasika road. Pandakamira pano handisi kukwanisa kucrossa the river. Nhunzi dzakazara dziri kundidya. Ndiri kuda kuuya kumba. Wachinetseka wachichema vachiti mwana wangu ndizvo zvakada, asi hazvina mhosva mwana wangu ane ruchiva rwakanyanya. So I told madzibaba vaihope dzangu. Then he said pane urombwa hwakaitwa to boost business ramainini. Harina time yakareba business ravo. Vakabata mushonga wakaipa. Mai vake hana nguva nesu panyika, gore hariperi tinawo. Kufa kuchaita gogo kuchawashayisa peace, ende vanhu vachaona zvichaitika kuna mainini amai wavo wakudzoka, ende pachafiwa mufamily zvakaoma, including wana wavo mainini. Mainini has 3 kids. Ndiri kuda kuudza gogo nevamwe wese, help me neadvice how to tell my granny, because mwana wavo kauyu vanozvitambira sei. Pane pavataura kuti ndakarota tichita kunge tiri pamuchato, gogo wakapfeka gauni. Kazhinji kacho ukarota zvemuchato zvinowanzoreva rufu. Handiti nekuti kwai vakamomotegwa nenhunzi. Ukarota zvakare makonye, kazhinji kacho runenge ruri rufu. Yeah, this is scary. Makadii tete, ndine nyaya yangu ndokumbira mumise kuruzhinji. Ndakamitiswa ndiri form 2. Ndamitiswa I was confused tete. Muridzi wenhumbu anga atotsvakirwa mukadzi wekuchechi nevabereki vake. Plus ndaitamba nesister yake zvekuti ana mama vaitoti isister yangu. Ndakarara nehanzvadzi yake muna March after tavhara zvikoro nekuda kweCovid-19. Saka ndina kuzomona futi. Ndakasangana nemukomana ane kumba kwandakaendesa mwana muri muna June tete. So mai vangu vakazoona ndine nhumbu. Vakandibvunza kuti ndeyani, ndikati ndiye mukomana. Wishes mukoma vakanga varara neni. Saka ndakangonanga ivo mai vakatsamwa vakandirova. Ndikataura kuti yaiva Moses. Tikaenda kumasowe, muprofita akati
yaive mukomana wandaisangana naye kumabani anova ainzi Tino. Vandatsanangura pamusoro apa kuti ndakasangana naye muna Machi. Saka ndakaenda kwana Moses, nhumbu yake yaifanira kuzvarwa muna February. Ndozvaakataura, but mwana ndakazvara muna December. Tete saka nawo Moses adzoka mudariro akuda mwana wake. Ini ndinoziva shuwa mwana ndewake. So handichazivi kuti ndodii, kozi mwana kutaura kuno ari kwana Tino, ini ndiri muSA, mwana ari kuZimu kuye kumba kusiri kwavo. Ana mama ndakavaudza last month kutaura kuno vatopererwa kubva 2022 until now. Mwana anga ari kuchengetwa kumba kusiri kwavo. Ndodii vatete. As I was reading, ndandisiri kunyatsonzwisisa nyaya, but I think kupedzera kutaura kuti vakanenedzera mukomana asiriye vakanochengetesa mwana kwana Tino zvomwana ndewaMoses. Saka vari kuti ndodii zvakaoma zvinhu zvacho. Iye munhu anga ari form 2 unoenda urega 12 13 grade 7 12 13 14 at 14. So vakarara nemukomana at 14 and she gave birth. Vanasikana tisati tataura nyaya yaHaidhi, vasikana ngatizvichengetedzei. Handiti at 14 you are still very young, you miss a lot of opportunities in life. Watova mai ndokanganisa upenyu hwako. Handiti saka vari kungotaurawo izvozvi ndo zviripo izvi. Handizivi kuti tingavabatsirawo sei. Mungosiyawo macomments. Handiti muri sei tete vedu vatinoda nevamwe vedare. Mundiregerewo manyore angu mugoenda kusazvinzwisisa zvakanaka nekuti ndiri mundevele. Tete ndiri mudzimai ane makore 29 ekuberekwa. Ini tete ndine bundu mumwoyo, ndiri kutadza kuregerera gogo vangu kunya kubereka mai vanova ndivo vakandirera. Amai vangu vaishanda kuBulawayo vachitumira havo mari, asi vaisashanda havo basa rinoshamisa, asi vaizamawo nepavaigona. Ende ini ndaisaziva kuti ndivo amai vangu. Vaiti chero vakauya kuholiday ndaitovati sisi, ndichiti mama kuna gogo. Ivo vaifara. Plus munongoziva ana mai vechidiki vanenge vasingadi kunzi mama. Gogo vainge vasina dambudziko nazvo. Ini namai vangu taiti sina kana bondi. Ndaiva nebhondi nagogo naana amai nini naana sekuru chete. Zvakaitika ndezvekuti amai vakaita miscarriage, saka vakarwara kusvika vauya pamba pagogo. Ndipo pandakaudzwa kuti ava ndimai vako. Ipapo ndainge ndava ne10 years. Tete semwana ipapo haumbozvisi musoro. Mai vakazorwara zviri serious nekuti vaisakwanisa kuenda voga mutoilet. Ndipo pandakaona kuchinja kwagogo. Zvisinei ndini ndaipepa mai vangu ndiri mwana kudaro. Gogo ivo vaisamubata. Ndini ndaitoona kuti ndavaitira zvese before ndaenda kuchikoro. Ndadzoka ngoma ndiyo kusvika gogo vati ndisaenda kuchikoro ndigare pamba. Ndinotenda hangu headmaster ndiye akatevera kumba akataura nagogo kuti ndiuye kuchikoro. Amai vakazoshaika havo. Ndipo pakatangira mawani. Dzimwe nguva ndinombofunga song iya yaMatthias Mary yakaimbirwa ini yekuti usavimba nemunhu munin'ina. Gogo vakachinja kuita umwe munhu. Pekutanga ndaiti kuda she's grieving, asi kwete. Mausiku acho amai vachizoshaika vakandideedza vakandiudza mashoko ekuti mwanangu, ini ndiri kukusiya, ramangwana handizorioni, asi uchasara uchitambura, asi uchakunda. And you could see the pain in her eyes. Makuseni ndakanzwa Mary ndikaziva kuti Mwari vaita kuda kwavo. After burial yaamai ndakatorerwa hembe dzese dzandaive ndatengerwa namai vangu dzikapiwa amai nini vangu last born yagogo vakaenzana neni. Ndiye aiva mwana apa, ndiye aiva mukuru kwandiri. Tete at the age of 11 ndini ndaita mabasa ese emumba. Apa family yagogo yaiva yakakura zvekuti ndaibika bhodho size 6 ndichipakurira vanhu 13. Kuchikoro ndaenda ndisina kana shangu muna June. Apa paive nemufambo about 10 kilometers. Pamwe pacho ndaipiwa mauniform nemateachers, asi gogo vaitora vopisa kana kucheka zvekuti haichapfekeki. Kana birth certificate ndaive ndisina. Ndakanyora nenharo dzemateachers angu ndikapasa, ndikabuda ne7 units. Ndikawana musponsor from Botswana, mumwewo from Bulawayo. He used to be ndateli yezindaba by then, asi nenyaya yekuti ndisina birth. Kukumbira gogo vaiti enda unokumbira mai vako, vachiti tine basa rechikoro ichocho, gara pamba undibatsire kurima. Ndakazotiza ndikaenda kuBulawayo ndisina kwekuenda, asi Mwari akatumira ngirozi yake. Ndikanhongwa navamwe baba pausiku. Ndakagara navo kwe3 years pasina aiziva kuti ndiripi. Baba vaya ndichavati Mutombeni.
Mutombeni akandibata semwana wake, hapana chandaishayiwa. Kana pei ndakairamba ndikati mukanditoresa birth certificate ndokutendai, handina mari yandoda. Mutombeni akanditoresa birth nepassport akati ndine mwana wangu ari John anoda munhu webasa. Ndiko kuuya kwandakaita, asi mwana wavo aiva asina kufanira baba vake. Ndikatiza kutembisa uko, ndikawana basa pane murungu wangu wandinaye nanhasi, ndikashanda sakeshiya. Asi pfungwa dzangu dzaingoda kuenda kuchikoro. Ndakaita IT ndichiona kuti kudzokera kubhenji hazvichaita nekuda kwemakore. Ndakatora hangu nguva, but I graduated last year muna November, ndikaitwa IT nemurungu pabasa. Ndakazviudza kuti kumusha handidzokere futi. Ndaane 9 years ndiri kuno. Ndinozama kuregerera, asi zviri kuramba tete nemashoko nekurohwa kwandaitwa ndichiudzwa kuti ndiri mwana wepfambi, mwoyo wangu unodzimba. Kodai ndisina kutiza, vaizoziva here kuti ndiri muzukuru wavo. Hongu gogo ndovaisira mari hembe ndotenga, ende ndini breadwinner zvaizvezvi. Tete hazvisi nyore kuregerera munhu asina kukumbira kuregerera. Ndozoziva sei kuti vanofungei kukana vane mates dzavo. I actually wonder kuti what happened to Gogo, because all these years before your mom came, you were cool. And like you said, you used to call Gogo mama. It's very normal, especially kusaidi kwatinobva, because vana mama vanenge vari kugoli. Unotogona kutozovhura maso ungoona Gogo variwo mama vaunenge uinawo. So I actually wonder kuti what happened to Gogo, because she used to treat you very well. I don't blame you for feeling very, very angry the way you're feeling. It's very normal. And you're doing a great job kuti munotobatumira. Actually, yamutumezera Gogo. Kufa kumalaicha, yamutumezera Gogo uyadla. So why should you go? Love them from a distance up until you are okay. Because kana uri bita mukati mako zvinobatsirei. And kana moyo wako usingadi kuenda, don't go. Why should you go? Alright. Guys, nyaya dzatinadzo dzakati wandei. Guys, TikTok. So I'm so sorry, I'm so sorry for not reading your stories. Alright. Hi Tete, how are you? Ndine problem yandishungurudza. Hide my ID. Ndiri mukadzi 25. Ndinogara nemhuri yangu. Dambudziko randinaro nderema feelings kuna husband ane makore 29. Riga nditaure pazvakatangira. Zvakatanga ndine nhumbu. Ndakangotanga kunzwa kusada kuita anything naye chine love. Saka takatofunga kuti nhumbu tikashingirira kusvika ndasununguka, asi problem iyi haina kupera Tete. Zvakatoita worse, kana kisi chaiyo ndaitoita zvekumanikidza. Until now hapana chiri kuchinja. Ndazama kunamata, kutsanya, chiti pamwe it's something spiritual, but hakuna chiri kubuda kumachechi. Kumachechi tatenderera kubatsirwa, hapana chiri kushanda. Ndazama munoti home remedies ese zvese Tete, feelings hakuna. Handizivi kuti chingava chii. Dai ndaibuda panze ndaiti pamwe ndine umwe munhu wandiri kunzura feelings acho, asi no Tete, handina kana umwe munhu kunze kwake husband. Ndatambura, handichazondoita zvekudii. Imba yoparara here. It's been 2.5 years now Tete. Dzimwe nguva ndinotobvunzwa kuti ndiri kuda munhu wangu, but once anguya padhuze feeling rose gone. Iye kusaidi kwake atori boo, anotomanzwa zvekudaro, but kwandiri hakuna kana ndiri kudawo rubatsiro Tete. I love my home. Okay, Heidi, a problem. She said she's 25. Then she got pregnant. And I assume kana makaitira mwana kuno ku South Africa, unongoti uchipedza kuzvara muso unozvara unobva watobayiwa depo. Depo riri aggressive. Depo riri aggressive. It's either idepo kana kuti chiya chinonzi no plant. It's very aggressive and chinodzima feelings ose. Zvekutoti ndine shamwari yangu yagara chindizwa kuti hey, unoti depo rakandishungudza kuti zuva raingoti rikavira ndotsamwa kuti nayi Mwari. Kwavira futi murume wodzoka. So what you are saying is, auna feelings. My feelings anouya if you are going to stop using depo at all. For you to be normal again, I suggest mushandise mapirisi ekuZimbabwe kana kuti munoiswa copper, because iri non-hormonal, so that you're going to have your feelings back. Because depo, like I said, it's very aggressive. Alright. Tete nyangu yakarebesa. I'll come back and try to summarize it. I'm also a victim. Akagara na stepmom. And ndakura was really unfortunate with marriages. Ndaitopfekwa majafa and white dress. As marriage yakaramba. Ndaisarambwa. Ndaitozoona kuti abuse is too much. And I choose to leave. My stepmom used to curse me kuti haufi wakarora. Uchaita hure. Uchafa needzi sababa wako. We'll come back nenyaya yacho. Mushidimbu.
I'm going through a divorce at the moment, so my emotions are really high. Ndinotenda neprogram yenyu. I feel I'm not alone ari kushungurudzika muupenyu. Asi Mwari ava vanokuyambutsa. Mwari vanosimudza marombe. I'm really grateful. I'm very independent, and now I'm a rich aunt kubirikidza neshungu neupenyu nekuda kwekudadirwa. Mwari uyu zvakaoma hazvo. Hey, Heidi, who's going through divorce, I'm very sorry for what you're going through. If you need someone to talk to, I'm going to leave my number here so that we can talk about all this. Makasimba here tete, sorry handizi kuti ndiyo right platform here kusenda nyaya. Ndiri mukadzi ane makore 32, ndine mwana 1 ndiri kutsvaka kufambidzana naye ari HIV positive. Ndinoda akavimbika, anotya Mwari, makore ngaave kubva pa33 achienda mberi. Ndikawanawo ari around Joburg, Pretoria, even Rustenburg neBrits. Namba dzangu idzi 078 882 3772. Ndatenda ndidzo namba dzamama vari kutaura munhu ari HIV positive who's willing kufambidzana navo tiri ipapo. Toda kungosheya kuti aiwa pane mastories ari kubuda panapa. People are happy, vanhu vari kutosangana vachitodanana ipo pano kani guys. Never underestimate zviri kuitika pano. Pane vamwe vakadosangana vakanditumira picture vakati nhasi tasangana tiri murudo. Regai ndingoisa picture yavo muzvione muga. Kani vanhu vari kudanana kani. Tinotenda Mwari. Alright, regai tipinde munyaya inoteverana. Borrowed account, makadi yenyu tete, please notify me when you have posted. Ndiri mudzimai ane 31. Ndinoda kutaurawo secret yangu yandisina kumboudza chero ani zvake. Ndine murume wandakanga ndakawanikwa naye. Murume uyu akanga akamitisa umwe mukadzi paakashanya kuZimbabwe tichigara kuno kuSouth Africa. Neniwo ndainge ndakazvitakura ndikasununguka mwana. Mukadzi uyu akasununguka 2 months later. Takazoenda kunogara kumusha, ndobva murume ati anoda kutiparika. Ndikati okay, but it wasn't okay. But I wasn't okay with it tete. Ndakaenda kuna vamwe mbuya vechechi, mwana wangu arara, vakanondiudza kuti mukadzi uyu aiva muroyi, ende aitozikanwa kuti kumusha kwavo muri yese varoyi, uye murume wangu aizosiyana nemukadzi uya kana ndikashinga. Akandipa mabhodhoro 7 aive nereza, tsono, parafini nezvimwe zvandaisaziva ekuti ndiputse day by day. Ndichitaura mashoko ekuputsanisa nekurwa. Zvisinei, after 7 days ndakanzwa kuti varwa, ende murume wangu ainge acheka mukadzi uya paruoko nebanga. Ndakafara zvikuru, asi handina kumira ipapo. Ndakaendazve kune mumwe murume aiva muprofita, akanditi ndimboenda ndozouya nekuti ndichanosanganidza nebhegi remukadzi uya rine penti rake ndiritore ndizouya naro kwavari. Ndakaenda shuwa mukadzi uya kumba kwevamwe nevangu, ndikavhura ndikatora penti rake netaiti ndikaenda nazvo kwamukoma vaya. Tikapinda muimba yeuswa kuti vandibatsira. Ndakabvisa mari yangu $10. Akanditi muteuro waizoita aida kuti mukadzi uya aende kumwedzi kasingaperi. Ndakabvuma nekuti ndaiona kuti naiye aizamira, aitoda kuparadza imba yangu. Ndakanzi madzibaba, cheka penti, cheka pakati pepenti nebanga. Ndikacheka, akadira potassium permanganate papenti neglycerin, zvikapfuta moto zvikanzofuridze udzime. Ndakadaro akati tora chipikiri usunge pakati nepakati. Ndikasunga, akabaya tsono 7. Akanditi ndibvise penti nekuti ihembe dzaSatani. Akaisa penti riya neimwe oil pamazimba aive pafoshoro. Ndikanzi ndichanyange utsi huya. Apedza akatora mafuta ataishandisa kudzinga mamhepo. Akanditi vhura makumbo ndiise mushonga. Akabva andipfekera mafuta ekuzasi kwangu. Akandibata-bata pa1 angu. Tete apedza akabva anditi mushonga hauna kuenda mberi, rega ndiuye ndiise mberi nenhengo yangu. Ndakakasira kufunga kuti zvandava kuitiswa pano hazvichazvi izvo. Ndikati ndinosvika ndichiita bonde nemurume wangu uende kumberi. Ndikabva ndapfeka penti rangu ndikaisirwa penti remukadzi uya mugaba. Akati enda unorikanda murwizi risina kunyatsovharika. Ndikabvapo mwoyo mangu I just felt kuti I almost had sex with a random person. Just kungofikisa munhu. Ndakabva ndasunungura zvandainge ndasunga. Ndikaitira wet penti riya. Ndikadira parafini and bent it.
asi kubva ipapo madzibaba handina kana kuzoda kuvaona futi. I never told anyone, but in my heart zvinondirwadza kuti madzibaba vakabata kuzasi kwangu. I feel disgusted. Ndainge ndarasika, dai ndisina kukasira kuzvidzora, ndingadai ndakabhaudhwa namadzibaba. Unoziva kuti zvakaoma. What she's saying is sometimes we become so obsessed with fixing the next person zvekuti unozoguma newewo wakunoita zvinhu zviri wrong. Pamwe pacho unenge uri very desperate uchida kuti regai ndimukaurise, mukadzi undoda kuti aende, but pamwe pacho unonoguma waitiswa zvinhu zviri wrong pamusaka pekuda kutsiva. Asi ndotenda Mwari kuti vakakwanisa kuzopepenuka. Alright, regai tiverenge nyaya yedu yekupedzisira nhasi. Tapachi makasimba here tete, kuri sei kwamunogara? Zitani chazviti rudo. Tete, nyaya yangu yakamira yakadai, ndinoda rubatsiro tete, ndiri mudzimai ane 28 years dzekuberekwa, dambudziko rangu rakamira rakadai, ndinorarama ndiri munhu anoita zvekumastabheta, murume chaiye handina basa naye, kuita boyfriend omurume kutoita nekunyara kuti vanhu vanozoti kudinini, asi zvelove chaizvo nemunhu rume handiko. Regai ndikudzoserai kumashure mbichana tete. Zvakatanga when I was 15 years. Ndakada nemumwe mukomana ndichamuti soulmate, cause nanhasi ndiye munhu wandinoda. I was form 2 and he was in form 6. Ndakada naye mukomana uyu, ndiwe kumusha kwedu chaiko. Ndaimuda mukomana uyu, ndiye akatanga kuvata neni. Akazoenda kudhorobha after apedza zvidzidzo zvake, ndokuparadzana kwatakaita. Asi ini handina kumbofunga kuti achaita move on, cause ndaingoziva kuti hapana munhu wandichada kunze kwake tete. Regai vakuru vati mashoko aunozviudza ane simba. Paakaenda kudhorobha, nguva yacho mafoni anga asati atekechera nenyika saizvozvi. Takagara pasina communication kusvika iniwo ndazotevera kudhorobha ndapedzawo zvidzidzo zvangu. Ndopandakazoita foni ndikamutsvaka pasocial media, waniko yezvo akadorora akatoenda kunze kwenyika. Tete, mwoyo wangu wakatsemuka, ndakarwadziwa zviri extraordinary. So from that time up until now, ndinongoti ndikamufunga I masturbate nemaoko, then I'm done. Handina munhu wandakazombotora serious muupenyu wangu, but I wish I could. Marriage yangu yandakaroorerwa vanhu yakatoparara, cause munhu anenge akutofunga kuti ndinomuchita izvo kupi handitorina hanya naye. Ndakamusiya ndega. Upenyu here, I need help. Aiwa, Heidi needs help. She really needs help. Let me text her. She needs help because she's 28. Zvakaitika when she was 15, 16, 17, 18 makore mangani. It's a long time. She really needs help. Pane basa. Okay, apa vanoda help. I'm going to text her. Handizi kuti vedare munotaura kuti kudii, handiti, but vanoda rubatsiro, because haungazvidestroy ka upenyu hwako. The most painful thing is mukomana akatoita move on, vatori happy. She tried to move on, but still vakangoti handina hanya newe nekuti ndiri kuda uyu. But the reality is uyu akatoroora, he's not coming back. So this is very painful. Alright guys, regai tigumire pano muzora nhasi. Nyaya dzacho dzakawanda, asi ndikuona kuti bhatiri rakutanga kupera moto, saka tichadzoka zvakare mangwana. Ndonda zvakare ndoda I also want you to know kuti kana kuri kuti mune mashamwari dzenyu dzinoda kuteerera nechirungu, kana vanasisi venyu, because ndoziva kuti kuZimbabwe we've got 16 languages. Kuna vanotaura Chivenda, kuna vanotaura Chitsonga, kuna vanotaura Chitonga chekuZambia, kune vanhu vanotaura chekuPlumtree, Chikalanga chekuPlumtree. So right now we're just doing in Shona, we are the majority, but there are other people in Zim who would also want to listen to this. Saka we're going to start a channel dedicated to that. I think tichangoiti Dark Secrets English. Maybe, I don't know. But ndichadzoka nelink ndokusiyirai. We're going to post our very first episode muzora nhasi. Tokutendai guys nekuona nyaya kwamaita. Ndafara kani imi ndakaguma kugara pasi ndichitaura nemudai kare kani. Aiwa, totenda Mwari. Kune vaya vacha approach vanhu pana mama vati vane HIV varotsvaga murume, toda vanhu vari honest, vanhu vari straightforward. Kana uchiziva kuti uda kuita zvefeja, no, don't even try. Number 2, kune varoda kuchengeta musha, vanhu vari straightforward. Kana uchiziva kuti munhu anoba asina kuita munhu asiri right, usabvera wazama kuvafonera, because hatidi maproblems pamberi apa. Handiti isusu tiri vanhu vari honest, vanhu vari straightforward, vanhu vanoita zvinhu zvakanaka, vana vaMwari. Tinokutendai guys nekuona chirongwa kwamaita. Mwari akuitirai zvakanaka. Tichadzoka zvakare mangwana. Ndatenda. Bye bye.